Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo. Yesu sandivhe chokwadi. Yesu ndivhe chokwadi. Ngepa chaswa nemosha. Ngepa chaswa nemosha. Mwari mbatsiri wangu. Mwari mbatsiri. Sema kutana. Okuzesha. Amsore mambo. Ndini mbuya musakwata akamira pano. Ndiri kunetsana nemuzukuru wangu. Muzukuru wangu mwana wemuzukuru mwana wati muzukuru watete ndikati mwana uyu ati yarukei anga ane mudzimai wake nokubva aenda kuHarare kune murume wangu nemukoma wemurume wangu baba mukuru kubva akumbira ana sekuru ndiri kumbirawo pekuti ndiwake ana sekuru avo vakati enda unovaka punda kwairi mwana mbuya mai wababa wedu akauya akabva afenza waya yake inini pandakazobva kuHarare ngoti ndanga ndikuenda kugara kuHarare pandakazodzoka kubva kuHarare ndakasvika ndikaona mufenzi akafenza pandakazodzoka ndakaona abvisa waya akudzura mapango ko iwe zvii zviri kuitika zvikanzi mbuya ndakadzingwa zvakanaka zvinoitika ndokubva ndazodzokazve kuHarare achibva azouya kumba kwangu namai wake mai wake akapa chichemo chake kuna sekuru sakwa murume wangu takati nditsekumba akati mbuya mwana wanditambudza handizwe kuti ndiri mai wake anongotaura zvaanoda mwana wake akabva apindura akati ndiri kuda kuenda kwababa vangu asi mai wangu uri kuramba ndikati mwana chabva apindura zvikanzi mai wangu uri kundirambira kuenda kwababa vangu maizvo akati akaenda kwababa wake ndingozomuonepi uyezve nguzomuchengeta iye zvapfuura izvozvo ndakatanga wakanzera uchibva kamupfuura kuzoti ndazodzoka kubva kuHarare mukadzi wake uyu akabva ati mbuya aiwa takazoitawo stendi yedu takatenga musha nemunda unonzi kwamupandari kuseri kwananyakuwa ndiko takutogara ati aiwa kana zvakadaro mwari akapindira zvadaro ndakazodzoka futi kubva kuHarare kuya kunokumba ndakanzwa mwana mukadzi wake achiti mbuya tadzingwa futi kuseri uko allright saka muchimboita nyu zviripo saka tezvara wangu akanga akaroora tezvara wangu naamwe nengu akanga akarambara ndokubva aroora mumwe mukadzi wairima mumunda wavo mumusitoro memusha wachindanga saka wakanga akabereka vana vavo wairi musikana ndianga ari mhombe mukomana mashure ndokubva tezvara wangu achibva wafa saka mai avo akatadza kugara mumusha umu nekunga ari kunzi namuramu wavo mukadzi wababa mudiki kuda kunitorera murume wangu mai avo akabva kumbira akati inini ndakutombosumuka hangu mumusha muno ndozodzoka hangu vana wangu wakura mai vakaenda saka waenda baba chindanga akabva tora munda aibva asima magamutirizi ake munda iri mwana mai wangu namwene wangu wavo akura vona vakura ndokuchibva vazodzoka chindanga asima magamutirizi ake ndokubva baba mudiki abva enda kubasa vazodzoka wati nemukadzi wake mukadzi anga akazvitakura ndokubva ini ndagara ndadzoka zvekubva kuHarare ndipo ndakasvikaona mukadzi achinzi akafa asi akasiya mwana wake anga ine 3 months dzekuberekwa kuzobva ipapo ndokubva tati saka mwana achikura baba mudiki abva waenda kwachindanga kuti chindanga ndiri kuda munda wangu kanza chokwadi musakwa munda wako uriti munda wako ndakasima magamu trees angu saka ndakasima magamu ndati kukupa mumwe munda ndakukupa ndeuyu akagutsikana nawo baba mudiki wangu waya kana magamu ake akanga akasima ana mumaoko kana akazonga asima ndinazozviziva pandakazodzoka wakachindanga akakuruma futi nyimo baba mudiki wangu akanga arwara aibva wafa mwana aibva asara nambuya mbuya aibva arwara futi aibva angofa akari pakarepo mbuya akanga ine chirwere cheshuga saka ndipo ndakati ndichibva ndataura nemwana wangu uya nherera iyai akanga akusekondari ari form 2 ndikati mwanangu dai zvaigoneka titore munda uyu tifane kupa zuwa afane kugara kuitira kuti baba chindanga zvakupa parimwa nyima apa wakuda kutora zvemunda nokuti watozoti baba wako wakadi wakafa kuitira kuti wevapo uchapedzawo chikoro unozonga achitsvaga kuti aidi atakazvira nemwana wangu zvatakuita saizvozvo ndibva ndandakunda baba chindanga ndakuda munda azoda kupawanika ndafana kupa muzukuru wangu kanzi aiwa munda uripo kufamba ko ndibva ndati kanzi uri kutoda izvozvo ringati mangwana ndiri kuenda iye nasabwe tibva tangoenda ramangwana na iye baba chindanga tapita munda kanzi endai namai ndakaenda namai mai akati unti mai musakwa parimwa pa ndini ndakanga ndakaisa nyuwo ndiri kuvharidzira wajana
Kufamba kwenguwa ndakabva ndangoti Nzuwa na sababu hamba ikuna sababu wacho tapika muda wedu uya ndiona chiri rima apa asi itemporary mudati wangu muda ngoenherera wakati ana baba akabva sarashiwa akaenda kuHarare yakazobva kuHarare wakutowaka ndisati ndenda kuHarare mukadzi akakumbira bekuti anga achibika achibva pamba pangu hapa kuitira kuti apo washandi wake chikafu chichipisa ndakazodzoka kubva kuHarare atozogara ikoko kufamba kwenguwa pandakaona kuti mwana uyu ane kurwadzisa kwanako ndakati ng'ombe yangu akanga ine zamu akadhonza ng'ombe iri kubereka muru kwakuirira pasi zvadaro akadhonza chi ng'ombe iri kubereka muru iri kubereka kobva aidhonza muru ibva iroira pasi asi haina kufa pakare mai vachabva mhanya kuenda kumira uko saka iye aitofunga kuti ndaamumba saka akaita izvo pakacheuka ati kufamba kuenda ati kufamba kuenda aenda kuswera kwamai wake achirara kumba kwake mukadzi wake akanga asirika ndipo akabva ndi mbuya musanifireva ndiri basa rangu rekusunungutsa ng'ombe iye ng'ombe kana isire chi3 ndiye chi4 musanifireva ndakabvunza kuti saka mhuru yangu yaorera pasi imhenyu here kazi ameno akupfuura pandiri ndikati ng'ombe izvo hama ikaenda kumira uko ichadzokare pane mwana wayo apa kazi ameno zvapfuura ng'ombe yangu yakabva yatadza kuzumuka yakambofamba ibva azorara zvayarara abva atadza kuwanguswa mhuru nokuti yanga akatsikirwa mukaka usati ng'ombe yakabva yangorara iri ipapo pakadini ndakaita kutodhonza waya kuti kugura waya kuti tidhonze ng'ombe timwe waya kuti kati magwini akazoya atozozvikwanisa saka ng'ombe yakabva yarara akadaro mafonera baba ringoziva aibva angoti regai ndibaye jekiseni ng'ombe yakakuwara chibereko iyi mhuru iri kukuma mudanga mungenzara kuzoti ndibva ndafanira kuna baba musakwa baba ndiri kukumbira kuti mutengere mushonga ng'ombe ndizvo yakaitwa nanzuwa baba akabva atumira mushonga nekombi iye ndakazoenda kutambira mushonga wacho ngokuti ndakatedza kuyambuka rwizidokarazara ngemvura akauya nejekiseni rake atambira mushonga akasvika kumba kanzi mbuya ndari kubaya ng'ombe sikura nditi ndibaya ng'ombe ngati aiwa mwanangu baba ringozi vabaya ng'ombe yangu iyi kanzi kunasiro chinongoti chii ngati aiwa unongomutaurira kuti mbuya wati ng'ombe yabayiwa ende bobocho ndamutaurira ipapo ari kutondirena mushonga wake aivati ng'ombe yazhita ona watouraya ng'ombe yangu ng'ombe ndiri kuuta kuti yabayiwa iwe wakutandarudzo kuti ndiri kubaya ng'ombe yangu pakarepo ng'ombe yakabva tenisa musoro wayo ini ndamushishe kutarisa kuti ndati kuswatidza kuti ng'ombe yangu ishadi musoro ushadzoka munzvimbo ndikati uri kuona zvoita ng'ombe yangu watondiurayira ng'ombe yangu ndo pakati mbuya inini ndiro basa rangu rekubaya majekiseni ndinobaya mumushama muteme ndinobaya kwanya kwawo saka handisi ng'ombe yekuti angabaya kubaya majekiseni aibva ati urudhirana futi mishonga yekubaya pamutsipa urati ng'ombe yakabaya majekiseni 3 akabaya nababa ringoziwa iye akabaya ng'ombe yakamuka mangwana acho yakafa mhuri dzangofa ungenzara tivada tichipfuura izvozvo saka vanhu vakavakirwa ngepurani wakanzi vanorwara vaya vanenherera takagade ndiro rakapegwa namatamwisirwa waya saka nini ndakapindira nherera iya mugadheni iye akanga arimo kuzoti tarima ndo patakazoti mwezi wandobva kuHarare ndione ndima yakasona mudhumeni yarimwa sabhuku wangu musakwa ari kuenda kunamwe kwamurerwa akati kokarima pandiani kanzi ndinzuwa iye akafunga topo ndini ndakamupa kuti hatuna basa rima ini ndibva ndangono ndingodaro ndingofunga kudaro kuzoti pakati mazuva mashomanana sabhuku aivharidza bhero rimutero iye abva angoti uya ndira kuenda kumutero wamusakwa ndikati enda hako asi ndati ndibva ndakutumirawo unondibhadharirawo akabva andibhadharira shuwa mutero iwawo mutero akabhadharwa chiri 3 rimangu nacho china ndakaona sabhuku ari kusvika kumba kwangu akati mai guru ko muzukuru ariko here kumba kwake ndikati anoswera kwamai wake asi achirara kumba kwake zvinezvi achiri makuseni achakarara asati aenda kwamai wake ndikanzi kana akanga amuka unomutaurira kuti wakandituka zuro padombo apo vanhu vakanga varipo vakanga vabhadhara mutero havanozvinzwa sakanga varipo wakazvizvika matauriro matukiro akandiita saka ndaridza bhero makuseni kuti vanhu vangu vebhuku wauye
wanzi ngozvo akandituka utakanditukire saka dare iroro rita ndatikorofokoro kumasikati ndabva ndamudaidza ati kwenda kwamai wake ndamudaidza ndikati iwe wakatuka sabhuku zuro kai kanzi handina mutuka sabhuku bai ngati aiwa ndiri kuti wakatuka sabhuku zuro padombo apo kanzi handina kutuka sabhuku ba ndizvataura pamusoro ndandoti mukati nyaya yenyu fambe iende patiri kuda chaipo because iyo yamutora information yakanaka kuti tizive hunhu hwemunhu asi tiri kuda pane nyaya nepemunda handiti pamunda ipo papo tizwe kuti zvakazodini chakanaka ishe wangu amambo wangu saka pamunda apa manje ndo pandakati ndikati mwana wangu mukuru akanga ambomba notice yekuti iwe tati kuda munda andivhurumutsa ndikona ndakuda kusvika mugadheni mwana wangu avati munda tati kuuda tatifunga kuti nguva isi takasukupa nguva yareba saka tisumudzwa kuti wadini watama saka ndopa akabva ndamuti iwe chiona chauri kuita akabva ataura kuti mugadheni munomu sorry ndati kunzwa kanyaya kugadheni saka ndo pamunda apa kumuti mwana wakura apedza chikoro ati kubasa saka tati kuda munda ndipo akati pano ndipo ndisingabvi akambondipiri ndio bari kutaura mashoko ake amene kuti munotendera here mutauro wake anoita dare taurai ndingati mutauro wake anoti anenge achida kundimamisa ndinokumamisa inini ndikati wakazi wake kupedzisirwa pakanga mukadzi wake nemwana muningi wangu ndio wakatomubata kuti agare pasi arike kusunga kwake mumashure makanga nditaura kuti ndichafambira mumhepo ndiri nyemba isingaibvi saka uchandibvi saka ndini ndichakubvisa ngatoda kuibvisa inde neni saka ngezvekumashure iko saka shangu ndio nyaya yangu ndainayo kuti mundibatsire kuti ndoita sei ipapo pakabva tanga kwakaimbaito muna Augustine imba yake akapambidzira pambati papo akati handine kwandiri kuenda iwewe haonekwa nemunda kubva kusha kwako okay bakanaka ngarai pacheya ndamira pamberi pedera mambo mutasi ndamira pamberi pedare ramambo mutasi ndamira pamberi pedera mambo mutasi ndamira pamberi pedare ramambo mutasi zvese zvandezvechokwadi zvese zvandichataura ndezvechokwadi ndikanyimba ndicharaswa nemhosva ndikanyimba ndicharaswa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu mwari ave mubatsiri wangu pamusoro ichangamire pamusoro ichangamire zviri kutaura mbuya wangu ichokwadi zvimwe manyero pandiri kugara ndakapapiwa nasekuru anove mukoma wemurume wavo sekuru wangu mukuberekwa kwedzimba dzavo mbuya awa wakangondibatsiridza kundiperekedza kune munhu akanga akasokiwa munda nasekuru makare kare acho handizivi kuti irini nekuti nhoroondo tatiri wani wandiperekedza ndofunga kwawakandiperekedza kuti tinopiwe munda munhu wacho aripo pano takanopiwa munda murume wacho akanga achipo 2010 murume wacho anga aripo akati inini ndaakurwara handichakwanisi kufambapa endaina mai okupangidzei madhiga mairi ndobva tabuda inini mbuya wangu sabhuku anga aripo nemuridzi wemukadzi wemunda akanga arida kutipangidza munda madhiga mairi akanga ataurwa takapangidzana madhiga mairi tikaita saizvozvo ndikaenda kwandaienda kotsvaga kuti ndichiwane kuwaka ndikawaka pamba musha ipupa papa ndo pandiri kugara kunhasi kubva gore racho 2010 mbuya wangu wanorima kumba kwakumba gore rega rega kumba pane dzimba dzavo nepane dzimba dzangu wakatodaidzira ndinotozvinzwa hapasi kure zvekuti wanoda pane chinhambwe ba ndofunga kuti ndo mashoko ndo mashoko chete andina iwe musha wamuri chii ndiri muzukuru uri muzukuru
Kumusha kwa baba wako na mai wako unokuziva. Kumusha kwa baba wangu na mai wangu handikuzivi chitupa chandosenzesa chakatoti musakwa chandakatoreswa nemadzisekuru angu. Mai wako uri? Mai wangu waripo. Saka mai kana ari panda dzokutaura kumusha kwa baba wako sei? Ari mai wako ngauya. Baba akutaurira kumusha kwa baba wako. Uri pano ire mai wako? Mai wangu uri pana. Ngauya. Ari Jogara kubasa. Augari. Mira. Bonga mira. Makadini mbuya? Tiri Timi mai wababwa? Bambo wake uripi? Baba wake munongoziva zvokungoitiswa. Ari kwaRusape baba wake. Ari kwaRusape. Ngewe kwanzuwa. Asi ndabara mwana uyu ndakakurira masekuru. Chimbomira imbuya. Ari kwanzuwa. Makakurira mana sekuru asi hamuna kumitiswa ndisekuru. Makamitiswa ndinzuwa. Saka mwana hasi wasekuru. Ngewanzuwa. Nzuwa kumusha kwake ngekwaRusape. Chiri kukutarisai kuti muendese mwana kuna nzuwa chii? Mwana takaendesa. Saka kuti azogare kwakunoku kwasekuru, inini ndiri murwere. Akatotaura nevedzinza rake kuti mai wangu murwere. Ona sekuru wangu wapi? Mati mwana ndakaendesa pazadini. Maendesa. Iye aenda kwaasina kukurira madzishe. Kwake. Imi munozvarirwa kubhuruwayo. Asi kumusha kwenyu ngekwaHonde. Handizvo? Mukarwara munobva Bhuruwayo muchienda kumusha kwenyu kwaHonde kwamusina kukurira. Mukafa muri Bhuruwayo muri mupilo. Chamunogona kutaura marwarisa kuti kana ndafa ndiendesei kumusha. Ende mafa vanhu vanokutakurai kubva kuBhuruwayo kuendesai kumusha kwani? Kwenyu kwamusina kumbobvira magara. Kuvhura kuya kumusha kowigwa badzi. Ende kana kuwaka chaiko pamwe nemusaka kana kumbowaka mutoenda kopinzwa baba munini kana baba mukuru. Asi kumushande kwani? Mune right nekuti kwamusha pani penyu. Handizvo? Saka tiri kuti isusu kurwara kwenyu nekumitiswa kwenyu naana sekuru zvakatosiyana. Wana sekuru vane wakadzi wavo wawakamitisa newana wavo nenzvimbo yavo yekugara. Same applies imimi. Murume akakumitisai ane kumusha kwake nehama dzake nenzvimbo yake yekugara. Paakakumitisai uzi muzogare mushamba nasekuru. Akakumitisai achida kana mamitisa mozodii? Pindurai. Pamaidana ana muchifara mbeno kamaifarira kupi kwamaifarira maiti muchazodii? Wana tete musapewa rora matambudziko ba. Kuenda kofara yenyu kunzo kumanakirwa zviro zvashata moya kuti warora chibva ipanapa. Kuti wana wenyu mwakomodete wana wenyu imi. Terrorize nemushemu. Imimi kana mwana wenyu achimudayo kana marwaraka ari kumusha kwake kwaRusape anokutorai muri kwaRusape okuchengetai muri kwaRusape ndo kwenyu. Apa handi penyu ba? Hatichatauri zvakawanda mbuya. Muda kudhivhenda mwana wenyu but zvamuda kudhivhenda mwana wenyu hazviiti. Wakauraya mombe akapanira mhuru akadini tazwa zvakawanda zvake zvaita. Haachengetekibo. Manga musipo pakapanirwa pakapanirwa mhuru maamusipo unless kana mutu wandima kamutuma ndima kamutuma ere kopanira mhuru hatitumi munhu ba saka manga musipo saka musaipindure vandi yenyumba iwe muchinda baba ng'ombe yataurwa wakaita sei zvakanaka baba regedzai ndipindure nhau yemombe nekuti kwadziri kubvira dzabvira panziri kutaura ba ndinoda kuzwa ishuwa ere kuti wakapindira mhuru
Muru mombe yavo yakatadza kubereka zveshuwa. Ichokwadi zvawataura. Mombe yatadza kubereka. Wakandidaidza kuti ndiwabatsire kudhonza mhuru yanga yafa. Zvekuti dai next door aripo. Okay. Handiyo nyaya mawinga. Asiyo nyaya ndapindura munda. Nyaya mawinga nyaya chi? Uri kubvuma here kuti pauri wakauya pamunda apa pauri wakapiwa ndiwana sekuru? Ndiri kubvuma. Asi chausiri kubvuma ndechekuti murume wavo handiye akakupa. Ichokwadi. Wati iwewe wakapiwa nababa mukuru. Mukoma wewe chi? Awa. Asi awa wari kuti munda iwowo hawasi wamukoma bande wawo. Mira. Pane chinhu wani chokwasange chakaitika. Musha unokwasanga uri munda wemusha. Munda wababa namai. Ichokwadi. Saka kana uri munda wababa namai, hakuna mwana hwana nemaruramiro ekugowa munda iwowo wasina kuirana semhuri. Chinhu chechichi chemusha. Saka hapana munhu wani ane maruramiro bai kupa ari wani. Andizvo zvakafanira kuti ifamily trust munofanira kutoti muwirirane kuti dombotora $2 mutoishandisa zvakati cha zvakati. Hautori wega. Andizvo saka iwewe zvaunofanira kunge uchiita manje wanga usikafanira kukakavadzana nokuti mwana wawo uyu mutorwa. Yesi mutorwa. Asi mutorwa akaroorwa nemurume wake mumushamani make. Andizvo iwewe mumusha imomo handi mako. Iwe une kwani kwako. Saka haurwisani nemunhu ane muchiro chake. Because uyo wakati mutorwa kauyu. Yes, hana problem mutorwa anomira paside. Asi mwana wake akura ati ndaakuda pekurima. Ane kodzero yemunda iwowo nekuti munda ndewawo. Iwo zvaunofanira kuti asekuise munhu akangwara manje. Usashandise simba. Usashandise muromo. Shandisa pfungwa. Kuti zvandiri kuita zvinonchisa kupi? Tiri kutaura chokwadi chaiko ndechekuti bambo pamakamira pakaoma. Mazwa bambo? Pamumire pakadini? Pakaoma. Taurai nana sekuru zvakanaka, garisana nana sekuru zvakadini? Zvakanaka. Kana una sekuru wakubatsira, iwe wodi wogutsikana. Batsirika, wogutsikana. Andizvo? Kupiwa kwakaita ka wari kurakidza kuti ihama yedu iri kutambudzika ngatibatsire. Ndobva wakubatsira. But kana wabatsirwa wakachibvuma kuti sei? Kubatsirwa. Hauterrorize munhu akupa. Andizvo? Mai yes ane right yekunga ari mumusha imomo. But ona sekuru sei wasina kupa mai hanzvadzi yawo isina kuroorwa. Wachopa iwewe. Sei wana sekuru wakapa iwewe wasina kupa hanzvadzi yawo isina kuroorwa. Hanzvadzi yako mai wako mune here penyu pamakapiwa nehanzvadzi kana pamakasirwa ndimai? Ndo mapira wakaita wakati iwewe hawana kutipa. Ndati saka imi muri kugarepi? Kwandakaroorwa. Makaroorwa futi? Ndakabara mwana wangu ndobva ndazoroorwa kwaMutemi. Right. Saka muri kuti aindomba kwaone kumba kwawo. Kumba kwawo anozivana nehama. Aiwa vanokuziva kuti aende mukomana kwawo. Samurambidzwa kuti aende. Handimurambidza. Izvozvo muri muti musakwawo. Musakwenu. Avafana wakapusa vari kukura vese nevazukura. Wese wachadzingwa ndiye. Ndini musakwacho. Kana ukwira muchikuwa uyu uchakwira muchikuwa chana musakwa achiti ndini mukuru panapo. Nekahunhu kako ka nekaitire kako ka. Uchadzinga vanhu mushamba wakutora zita revanhu kuti rako iwo. Aiwa mutupo wakaweri shumba banoera. Ati wana atichopiba. Mutupo wematotaura mukuru. Mutupo waMwari wemutaura. Shumba.
Andika munozwa the Lion of Judah. Iri muBhayibheri. The Lion of Teranga. The Lion of Chi. Shumba ichi ya Davidha. Nomwe mtupu wemakambozwa kuti warizwa ndo. Mutambisa mtupu wewo. Mwana uyu achiri kuzvigona imi muchiri mupenyu. Endai mochinje zita rake rite zita rababa wake. Adaizwe nezita rababa wake nemutupu wababa wake. Opiwa munda iko. Isusu hatisi kumudzinga asi tiri for now ka gutsikana nepo wakadii wakapiwa. Ndozadetse mbuya baba. Usanetsana nani nana sekuru nana mbuya kubva zvazviitika zvese zvazvoratidza kuti iwewe nambuya wako mbuya anokutrust stereki asi iwewe you take advantage of that trust. Right bully. Wanototorera mbuya munda wacho. Alright, ndazwa kuti wakatuka sabhuku. Wakatuka sabhuku. Changamire andinotuka sabhuku. Haubvumi asi kaunhu kako kakashata. Haungamboramba unenedzerwa kuti ndiwa uraya mhuru, ndiwa watora munhu wasi wako. Wabaya majekiseni. Kana newe kubaya mombe wani majekiseni matatu. Iwe unodaira ubaya majekiseni matatu. Inopona ere. Ndezve kudhonza munhu. Kana dai ukasika hapo. Murodai baba. Ndinoona kabichi. Ndimi sabhuku wacho. Right. Mamambo hwanda sei? Aiwa. Takuchikudai manje. Right. Uyu mukomana wenyaya yemunda munoiziva here? Nyaya yemunda iri kutaurwa apa ndinoiziva. Chitaurai zvamunoziva. Sumukai. Kuziva kwandinoita nyaya yemunda ndeyekuti inini pandakauyawo kuzoita sabhuku chibva kubasa. Ndakasvika mukomana wakugara kwaarikugara ikapano. Ndobva ndachibvunza inini akanga ari sabhuku pai akanga achidhuma munhu. Akanga ari sabhuku ko munhu wakugara apa ndiani? Ndikanzi akugara apa muzukuru wemuzukuru. Mwana wemuzukuru wemuzukuru. Ndiye akugara ipapa. Ndikati zvakafamba sei kuti agare ipapa? Ndikanzi vakapiwa naawari apa. Ndikati makazvifambisa sei? Ndikati takaenda kwachindanga newawa. Naiwo mai wangu iwo wanga vari sabhuku iwawa. Waibva waenda kuti ndikati makaenda kundodiko mupinza mubhuku here kana kuti maida kuti aizviite sei? Ndikanzi aiwa ini ndakangoenda kundomuwichinisira chete kuti musakawapiwa here munda nachindanga. Ndikati konyaya mubhuku ari mubhuku raani? Ndikanzi aiwa asina mubhuku. Saka mwana uyu ndati kutaurira haasi kana mubhuku remuti. Ndiyo nyaya ndanyasa kukutsinya ende muzukuru wemuzukuru haasi muzukuru wedu. Muzukuru wedu ndiye mai wake. Mai wake haasi tete wedu. Mai atoriwo muzukuru. Ndiye muzukuru wedu iye. Saka yatopeteri yekuti vanhu vaungozvarana mumusha imo muchingosiyana wazukuru vachizvara vachisiyemo vachizvara vachisiyemo. Uyu atomboriwo muzakwa baba. Ini ndikutouti tete ndiri pamwe. Ndosati utobvunza kuti wakapiwa wapi kugara neni hanzvadzi ukati hauna zvecho wanga usingadhizevi kupiwa. Waida kupiwa ichi ndiani? Mai wako wakambopiwa wapi kugara neni hanzvadzi? Mai wako muzukuru wakapiwa here pekugara nehanzvadzi dzake? Haana. Which means kuti imimi mamusako hamuna chiro. Hamuna chiro. Hamuna chiro ba. Munoona mamuri kumanikidzira kuti ndopasi unozwa ino sekuru wako chisha mwana. Kana anozi mbuya wako chi. Inini mbuya wangu wakabva kwatongona. Mai wababa wangu inini wakabva kwatongona. Muzukuru watongona handi inini ba. Ndi baba wangu inini. Inini mai wangu kanibara wakabva kwaMchirauno. Wana wangu inini hawasi wazukuru kwaMchirauno. Muzukuru kwaMchirauno ndi inini. Wozi wana wangu wazukuru ya mai wao. Kwa mai wao ndo kuna sekuru wao. Not kwa sekuru wangu. Kuita pachiwanhu tinozongozvibatanidza kuti ava muzukuru grand child grand what. Pachiwanhu zvino apply. Asi chokwadi chiri pekuti iwewe hausi muzukuru wekwani? WekwaMusangwa. Muzukuru wekwaMusangwa ndiani? Andizvo. Ndi mai wani? Ndi mai wako. Andizvo.
Saka tikuti isusu kana zvakadaro chiendaiwo gutsikane nezvawakapiwa ndisekuru wasekuru wasekuru. Wobva wachienda kopinda mubhuku zvauri kupiwa ndiwana sekuru haushori ba because hauna chiro. Gamuchira zvawakadini usanetsana nani because kuzwa kwandaita mbuya makatoenda mese kunokonfirma kuti pauri kupiwa ndeapo. Asi nhazi the same person akakubatsira kuenda kokonfirma kuti pawapiwa ndiwo wako yakotorera futi pake. How unthankful. Kumutorera handisi kuwandudzira pake. Pandakangopiwa ndo pandurungu. Iwewe chienda wodai mbuyawo ndiwo wanokunongedzera paunogumira nekuti ndiwo wakakupa. Haungati munhu akupa iwe woda kumutaurira paunogumira. Hazviri. Akupa ndiye anokutaurira paunogumira. Nherera dziya shamwari dzakasiya mundu wawakapiwa dzakuda padzo. Saka siya nherera dzemusha dzigare pamba pane. Hatisuda kumbunjikidza kuti asi andikakuona situation yatutwa kuti wani une mataski yatakupa mairi kana matatu. Yekutanga ndeyekuti enda kwako shamwari, tsvaka kwako kuti wari papi. Pamwe kune mundu wakatokumirirawo uchoswera uchitonetseka nekamukoto kauri kunetsana nambuya. Asi kudzinza rako uku pane mundu wako wakatokudini wakatokumirira. Saka chimbotsvaga wedzinza rako shamwari uchinje senemo yako. Kana nyange kuti wafunga kuti uda kugara kupi uku nekuti mai uda kuzopota uchitirapisa mai. Asi pamusha pako ngapadaidzwe zita rababa wako redzinza rani rako. Uyu musakwa uyu handi wenyu bamai. Zita rekuti musakwa handi rani handi rake. Ipai mwana wazita rani rake. Pamwe zvanozoita zvanoita kuti kuri kupengereka pengereka nechi pamwe wakudaidzwa musha wake wakutsvagwa nedzinza rake. Imudawana mamakambatira. Saka iyi haimbonetsa haimbodi kana inspection kana chiba. Iyi iri very simple. Enda shamwari sabhuku. Endai nambuya mangwana. Endai nambuya nambuya uyo nemuzukuru wemuzukuru nemuzukuru. Wakadaro. Mova masvika motora hama musha imimi wombuya next time. Kana zvinhu zvedzinza hamusi baba. Muri mutorwa imimi. Hamurwiri zvinhu zvekwamusakwa bai. Kwamusaka kwa hakuna mbocho, hakuna urimi wariko. Hakuna here mbocho kwamusakwa. Saka sei muda kumirira zviro zvekwamusakwa munhu wemukadzi mutorwa. Pindurai. Kuti mai awamiririra murume wawo ari kurwara. Ari kurwara. Murume wawo ari kurwara. Imimi musakwa handika munozi musakwa. Sei musina kuya kugara pacheya pamushimirirana namai ndozi ndi mwana musakwa. Mazoziya sei kuti mbuya yako pahumbo kusabhuku kana mamuzoziva kuti mbuya une nyaya. Ora nyaya yenyu yamama ungapata pa nhasi ndei. Nyaya yenyu yamama ungaudana nhasi ndei. Saka munhu amuzivise. Imimi ndimo wana musakwa. Uyu mutorwa uyu. Maifana kuya naye garai pacheya pasaidi pakapo. Asi unonetsa kana mukadzi uyu. Kana ainetsa kamutaurire kuti mukadzi uyu unonetsa mumusha umu. Tiva tamutaura kuti enda waswatuke mai kuti vanhu vazokusapote. Kana zviuda muzwa mbuya. Kana zviuda wana musakwa ndiwo wana musakwa. Ndokandaingoenda. Hamumiriri wana musakwa ba. Hamukwiri muchikuwa chekwa musakwa ba. Waripo. Taurai zvinetso zvenyu uko. Awo ndiwo anokubatsirai. The reason why mama urudhererwa neuyu inyaya yedress. Ende musakwa bazotaura kuti munhu muzukuru wesiya samusha. Mama tozvizirira kai. Samusha wazoswatudza. Samusha wazodini? Wazoswatudza. Saka samusha muri sabhuku futi neuyu nemi mai muzukuru nemuzukuru wemuzukuru. Maenda panzvimbo munonongedzerwa namai avo pawakapa.
uyu mobva maisa huko kuti muzukuru ndoporudii penherera musapakanganwewa ndiwo mundu wacho nherera wari kupanzi ndakapiwa nasekuru samusakwa munda iwoyo ndiwo mirai nherera munozozisa inini ndakamirira sekuru wari kubva wakati munyaradzi ndakamupa pake nherera iri kutaurwa ndi anonzi munyaradzi musati chandiri kuda musati azi sekuru wakati munyaradzi ndakamupa pake munyaradzi ade pake muri paziwa iri pamunyaradzi ndiri paziwa iye munyaradzi uri kupaziwa iri ari paziwa saka munyaradzi ndiye hauda kupamba munyaradzi ndizvo vari kutaura ndimi kutaura ndati saka muri kuti here munyaradzi wada kupamba munyaradzi handisi kuti ari kupamba matimi pamunyaradzi munopaziwa munyaradzi pake unopaziwa asi uyu pari kugara pano zvine pamunyaradzi saka ndosandi kubvunza saka muti aakupamba ndi munyaradzi here uyo paari kugara pasi runzi pamunyaradzi panzvimbo pakapiwa munda wakanisiyosi wakanzi pamunyaradzi apa pablessing apa munyaradzi kanisiyosi apa munyaradzi apa blessing apa sei paakapiwa sabhuku aripo sei asiri mubhuku sabhuku musakwa haamo mbuku haasi kutobhadhara mutero kavo saka vana nzvimbo sei asiri mubhuku zvemutero manje izvo mubhuku arimo here uri mubhuku here chamwari changamire mubhuku ndandiri mubhuku from 20 evidence yekuti uri mubhuku iripi evidence yangati ndandiri mubhuku pakatora bhuku pakatorwa bhuku pakafa sekuru Martin pakatorwa bhuku 20 hanichatonderi gore racho 2020 here kana 2019 pakatanga sekuru awa kutonga bhuku sekuru ndo pawakabva wataura kuti muzukuru handizvizivi kuti uri mubhuku iwewe evidence ndakambobhadhara mutero ndaitombobhadhara mutero waramba kutambira mari yemutero aiwazve waibhadhara uchiti ugarepi wakarambirei wakanditi hausi mubhuku badizi kuti wakagara kuna mubhuku pane procedure yechivanhu ka inotoendukisika kuna sabhuku procedure yechivanhu yakaitwa kuna sekuru kuna mukoma wavo bhuku richingovhura rine mazita kuti vanhu vari muno mundi ava bhuku rikabuda ibhuku rine mazita aka rinobva apa richienda amusore nditombopindura ibaba uyu mwana uyu haasi mubhuku ba nechikonzero chekuti ini ndakabvunza mai akanga aripo kuti mwana uyu zvamakaenda kwachindanga kana kuti agara ipapapo makamupinza mubhuku here wakati kwete hatina kumupinza mubhuku ende uyu mwana uyu aenda kubhuku rakwataja nemhando kwakaroorwa mai wacho achibva aenda kundotuka sabhuku ikoko aibva abvako iye pandakaenda kuzomubvunza futi inini nyaya iyoyi akandituka padaro zvambotaurwa namai avo pakazara vanhu sezva pakaita kudai so akandituka uyu ndikatomuisa futi padare mangwana acho ndikamuti nyora tsamba yekuti iwe wakandituka ndakuregererai sekuru nyora tsamba ende handichaitiba zvese zvandiri kuita zvekurima mese mese because anongorima paanoda haapiwi nasabhuku paari kurima izvozvi mubvunze kuti akapiwa naye mwana sabhuku mambo imbonyarire mbuye imadaidzikana ndiwa marisiti nenhau yekuti dzimba takambopwanya ndandisikagari kumusha ndakasiyana nemudzimai wangu wekutanga saka zvimwe zvinhu hatichatoziviba from 2010 mati ndine mutero wa2020 welast year wakaramba utambira mutero sekuru izwa shamwari iyi sign iyi kuruzwa iyi sign yekuti something is not right musystem ukanowa kuenda kucancel direct it means kuti uda kubypassa sabhuku and why uri kubypassa sabhuku there is a reason why uri kubypassa sabhuku because munhu anokolekta mutero on behalf of council then why did you decide kuti uda kuita sei wakujamba sabhuku uchienda kucancel wakanga waramba kutambira ndo patinoda kuyepa chakati warambe chii wakati handizivi magariro wakaita meaning kuti haumo muchi
Saka kana usimo mubhuku it means uri pauri kugara hapana kupegwa. Because anopega pauri kugara kana uri mucommunal area uri mubhuku ndisabhuku. Ukaita dambudziko unoenda kukanzura ndi sabhuku akanga aripo. Kana ukavirwa uchaenda kukanzura. Dai kwakuri sabhuku akanga aripo. Kana uchitirane kanzura ukaita dambudziko muvillage uri kuenda kukanzura. Ndizvo. Ukavirwa uchaenda kukanzura ndi. Ukaenda dambudziko unoenda kuna sabhuku. Iwe vantu vakaenda kukanzura. Kuti ndiende kukanzuruka ndakanyorerwa tsamba iyi wakwauri taura kuti ndakanewe mbana dzama sabhuku. Izwa shamwari nyaya yekupenda utotanga inyaya kuti urutiza sabhuku because uruziya nyaya dzako kuna sabhuku. Basa anodima panoda. Saka chekutanga mai musadhifende uibo because pamune muri murume wenyu zvaari kusara achiita kwaari kugara muzviziva. Imi muri kumurume wani wenyu zvaari kusara achiita uku kwaari kugara hamuzvidini hamuzvizivi. Saka chekutanga shamwari enda ugadzirise magariro ako nevamwe munharaunda. Uchibva kuno enda kuna sabhuku ponoiswa pegi pauri kudii pauri kugara wobva wapinzwa mubhuku rasabhuku. Urunzwa izvozvo ndo zvichapedza dambudziko rechii rako namai yako. Because pauchapegerwa iwo mai uyo anenge aripo wekunext kwariko kunext kwariko iwe wosirwa panoti chii iwewe kweiswa mapegi nyaya yako yatodii yapera. Asi izvi hazviitwi bai bhero rikarira woenda kwarira bhero. Haungati urugara mubhuku ramusakwa woenda koripota kwatadya nemhando. Kana itadya nemhando wacho ibenzi anotambira mutero wemunhu asikagari mubhuku make anotambira achiti chii. Haana kutambira mutero akatonyorawo tsamba yekuti mwana uyu paanouya kunoku anonge ari kuurira on behalf of mai wake. Zvinobatsirana musangwa zvekuti kwasekuru kwacho kwasekuru avo takatoenda namai wake yatopera shamwari. Sabhuku mangwana mbuya musati madzoka kwamakaroorwa chika maibatsirana nemwana mowa maenda panzvimbo nasabhuku namai awa nemuzukuru nemanext door mowa maenda panzvimbo obva paenda mapegi paitwa mapegi zvoitwa zvida kudii zvida kuitwa iwe uziye pani pako mbuya woziya pani pake pemwana wawo mbuya hondo yavo ndeye pemwana wawo pauri kuti mawapinda iwewe ndemwe mwana wani wawo mwana akuda kudii akuda pekugara. Nyaya iyo inofanira kudii inofanira kugadzirwa. Ine ndikuzwa kutaura kuti pane atumwa nasabhuku uri kuti uyu asi sabhuku iro pane watumwa nasabhuku tadya nemhando wacho wauri taura kuti ndo wandonhangiriki tadya nemhando ari kupinda papi kwaza atumwa kodii atumwa kodii otinzwawo nekuti iwo anochinjei bhuku ramusakwa pamusoro ivochangamira pandinoda kuenda kuna sabhuku waya wanonditaurira kuti uriwe kwatadya nemhando. Enda ikoko kanoda zvikoko. Rongeza uriwe kwatadya nemhando. Tadya nemhando wacho ndikaendako wotaura kuti uriwe kwamusakwa. Izwa shamwari mautipedzera nguva iwe uri mubhuku mamusakwa handizvo enda woite zviri kudiwa nasabhuku musakwa wopinda mubhuku rani ramusakwa. Iyi utoitwa natadya nemhando iinterference kana zvokutotuma munhu kuuya padare pane kokumirira wakamupa mari saka ada kumirira sani munhu asi mubhuku make anochinjei ada kuchinjei iye ane bhuku rake musakwa une bhuku rake. Inini wanatadya nemhando kuti wauye kunoku ndatoda kunzwisisa kuti ndinosvika rini ndisiri mubhuku because ndikaenda kuna sekuru vanobva vanditi uriwe kwatadya nemhando. Uri kutuka ke handisi kutuka wana sekuru mbuya mbuya muri kuombereta uraiti ndikukumbira mukomana uyu anotaura zvaanozwa kuda pamwoyo wake. Munda urutaura kufundana namai wake uyu munda wemwananhirera wandakachengeta ndakati mai wacho nababa vacho vakafa ndipo ndakati fana kugara mwana aya paari kupedza chikoro ndikuzotsvaga basa saka ndipo ari kuti kwadzikwete baba mwana uyu unotuka mbuya akutuka kuti musungise kumapurisa tatichiendai mbuya muonongedze panzvimbo yemuzukuru mukurirei kapisa uyuwo sabhuku aripo imi muripo iwo aripo muhamaonesana nzvimbo yemuzukuru iite sei
inge iripo apo periba pamamba ipo baba asi nani chila kutaura zvinhu ini chokwadi kuti mwana uyu apinda mubhuku mangu handifuni kuti ndoita nekuti haateereri chiitai sabhuku chiitai sasabhuku chiitai semunhu mukuru muchunei mubhuku menyu ndikada kuti horaite izvi mukati waroi vari kubatwa mubhuku menyu muri kuwadzinga here waruba mombe waroi vari mubhuku menyu muri kuwadzinga here aiwa waroi hatisi kuwadzinga ba saka mozodzingawo wagari wemunhu garai nawo waroi wenyu nemhondi dzenyu zvese nemahure garai nawo ngevenyu manage them anoburisa mushamu manage azizwa vashamu kuti agarise vakaramba shamu mumudza wamanejei ndo basa rako sabhuku iro andizvo ndaitira kutozwa kuti mangwana mamupinza mubhuku iyeyo mamupa pani pake hondo idzimwe dzatinei nadzo chibva ichiendai handichiendai mangwana sabhuku ndoda kuzwa ripoti iyo mangwana shamwari iyo shamwari sabhuku wobva atokupai mutero mangwana wegore rino mangwana acho pamumurakidza wobva atokupai mutero ndizvoka mobva mandisendera risiti yacho pawhatsapp yekuti abhadhara ndakuiona mangwana endai